ngaipote ngeno mai andina kudinge mazi ndaziva kuti mambo shandisa imba huru. Chibatsira pamusoro petsvina yangu inini mozvibatsira pamusoro petsvina yangu. Hamuna kuona kuti mune tsvina imo. Sorry yenyu mai. Yapota ngeno. Torai bhakatiri mudire tsvina yenyu neyangu zvese imo. Mai handina kupinda ndikashandisa ndichiita dope. Handina kumboita dope. Ndanga ndichingorasa mvura. Dope kuita sei? Ima hamuna kuona kuti mune tsvina imo. Ndiregerero mai. Ngaipote ngeno mai. Saka usikuda kudira mvura iyi. Sorry yenyu mai. Ndakuona tsvina yangu kwaita. Nekundikumura hembe iwe. Zvasiyana nechiko. Ana atete ndinakudedza. Ndakumurwa hembe nemukwasha. Kundikumura hembe inini. Kundinyadzisa ini. Zvinoita here izvozvo baba mwana? Azinyatsoita mamwana. Handisi kutombofara naatete kana. Mukwasha uyu zvandiitira. Muri kunzwa? Ndiri kuzvinzwa. Mukwasha uyu handina chokutaura nezvake. Kundikumura hembe ini. Aisha. Nei baba mnini. Mbondiudzaiwo. Ko chichaitika kuti musvike pakuzokumura mai hembe? Vanova ndio mai venyu, ndimai venyu vakatokubereka ipapa. Handina kunge ndavakurira hembe. Zvaitika ndezvekuti handinonge ndaziva kuti kuimba hombe yambenge yamboshandiswa. Nokudaro ndangotirekedza ndizvibatsire ndipindewo muimba hombe. Izvozvo. Ndokuitika kwazvaita shandiswa. Hauna kuziva kuti imba huru yambenge yashandiswa? Iwe wasikuona tsvina yangu imomo? Wakusvika sayo yako tsvina imomo? Wanga wasina kuona tsvina iyo? Handiti anga angopinda asingazivi kwai mazongosiyirei makadaro? Kusiya makadaro handiti ndandati regai ndinotora mvura. Pandiri chinguva chidiki chandiri kubva kuno kuti regai ndinotora mvura uko. Iye atopinda kudhara. Hazvinangana nebasa izvo zvamunoita izvo, hazvinangana nebasa rese. Mwana angopinda wasikazivi, saka ndochokumbira ematongomuregerera mwana wenyucho. Hapana. Kumuregerera? Zvinobuda izvozvo? Aiwa, zvinobuda. Ndikutonda kutoripwa. Namai guru, tatine chikumbiro kuti mamuchida kuripwa nei? Ndiri kuda mbudzi yemunongedzo wetsvina yangu yaona. Ndoda $300. Ndozvo zvandiri kuda. Besides that, haana kwaanoenda nemwana wangu. Haikona kufikura zvisina basa iwe. Kufikura chi? Ndinokwenda nemurume wangu. Nyarara iwe. Haikona kufikura zvisina basa. Ndinokwenda nemurume wangu. Kopi? Unaenda kupi? Kanganisa. Hatisi kuramba vakanganisa, asi tachikumbira mutidzikisirewo. Munozviona sei baba mwana? Ya apa panenge pakanganisika, regai tinzwe nana tetezi kuti vanoiona sei. Haiwa, haikona yekutaura sedununu imi. Taurai zvine panshi yekuti pamba pane murume.